Makuku mai sering Indian. Angela. Tapi muDare. Gestina kuenda ndimi. Then makuku Isaac na makuku Angela na tawana nyasha makuku ndizo. Ya buda panzo kantabu zo buda wakinomdaiza uzimana mkiki atimuta nzunya changamile nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekutema mbudzi dzangu mbiri. Ndinoda mbudzi dzangu kana kuti $10 zene mbudzi dzangu chitoni mari dare tara izvo ndikuenda Justina tara kuna Isaac Angela natawana nyasha ili mwema kuku. Ahora que Justin. Inini tinogara padhuze nepadhuze. Saka tiri pamba. Takaona pana mwana asipo apa anonzi Parai mukuru kune uyu. Neuyu abuda uyu. Vakatema mbudzi. Inini nevana vangu vakatidaidzira kuti muri kutema mbudzi dzaita sei? Vana vakabva vatiza takatobvunza tichitosimuka. Tichitoenda kumakoiko. Vana vakabva vatiza. Ndopatakasvika pamba pataona pane umwe mwana mudiki wasikana wadiki paripo. Ati ko muri kutemerei mbudzi ndikanza handinipa. Ndovana Parai natawana nyasha watiza. Ndopandakatauza muri kutema mbudzi dzaita sei pane murwere vanotanga apana. Ndikatinga mune mombe dzenyu wani. Tinotoya kumba kwangu ndakatodya michero yangu. Dzinokura mumunda mangu. Gore negore dzinodya mumunda mangu. Ndakambotema here mbudzi iye mombe dzenyu. Pandatoona kuti mashoko andakutaurira mwana haachaiti. Ndopandakabva ndabva ipapo. Ndobva ndaenda kune shamwari yamai wacho iyo irapo wane bhausiru akumapepa. Ndasvika kubva wangu ari mugadheni. Ndikati andauya pano. Ndimi munenge munoona nezvevana vatambara. Nokuti mai vachona kumbosha havapa. Saka nendora wana ndaona vachitema mbudzi. Ndanga ndikukumbirawo phone number dzamai wacho kuti ndinge ndinotaura namai wavo. Amai avo vakabva varamba kundipa nhamba. Vakati hazviti ndikupei. Vachibva vatotaura kuti pani uko kwakadyiwa nemombe vakanomang'ara vakanzi nemapurisa aisaiwaya. Vakati ani uko kwakazotorwa matoki ndandisipo zvangu ndandakambofamba mene. Kwakatorwa matoki achinzi anodiwa nevana. Mapurisa vakaenda vanotora matoki vakadzosera. Ndopandakatoona nyaya iko iri kuda kuenda kungatondidzi. Ndopandakabva ndatori ndikati zvakanaka enda kuenda. Ndinozama kuti nditaure namai vevana avo. Saka ndatobva ipapo ndazoendawo kuna vachiyameni ndauya navo. Ndibva ndanotaura vakati waripo here wakauya here ndikati aiwa. Wakati kana vachinge vazouya munozondidaidza. Saka ivo mai avo ivo vashamwari vacho vakataura kuti wachauya mwedzi uchingopera. Zvakaitika mwedzi wakapera. Mwedzi uchitongopera ndopavari kutouya. Saka ava mai ava vanowa vane vana vakatema mbudzi dzangu vakatouya. Nditarisirwa kuti wachauriwa kuti ndine mbudzi kana ivo mumunda ndinoenda kunoona padya zvifuyo kana kuti imombe. Saka ava mai ava havana kumbouya. Ndopandakaenda kwachiyameni ndikati mai vaya wauya asi vari kudzi wakaine zviro. Vana vazokudza kuti wakauya kuti azovaonewa nhasi. Saka ndauya. Wachiyameni vakati zvakanaka ndega ndikozoenda kumba kwavo. Ndipo wakaenda kumba kwaamai avo. Ndokusvika vasipo. Wasvika vasipo ndobva wafonera. Ndinobva wakataura napafoni. Wachiyameni wazondiona kuti ndataurira mai makuku wati vari kuuya. Pandakazobvunza ini kwangu wakutonovira zvikanzi havana kuzobvira wauya. Saka ivo neni vanoshandira kuno wakabva watongoti kwakafonera wakabva watobva ikoko watoenda kudzoka kuno kubasa. Ndopandakazoona ini kuti saka kuti ndiende pamba kuti tinonetsane kana nevana kana neni kuti zvirinane ndiuye. Ndopandakazouya kuno ndichaya kunomanyara. Mbudzi dzakafa here dzakatema? Mbudzi hadzina kufa padzakatyoka makumbo. Saka pandakauya kuno ndichimhangara nyaya yangu wakati mbudzi idzi endai munozitore mapiki modya mbudzi nekuti hamungarambi makadzichengeta dzadzatita mazuva dzakangogara dzisingapfuuri mbudzi idzodzo. Dzakatemwa dziri 3 asi imwe inenge iri 9. 2 dzachimwe ndiro dzadzakatotyoka makumbo. Wakati endai munodye.
mozouya kuno musi wedare. Unaira kuti president vakatotaura kuti ivo vabereki ndivo vari responsible nemamistakes anoitwa nevana wavo, ndivo vanofanira kuti vaone kuti vana havasi kuita misikazwa. Imi munoshandira mese muri out, vana vanosara vega. Saka muone kuti kukanganisa here kana mese muchienda vana vachisara vari vega. Ndosaka ndakaisa vati vanenge vari kumba kwavo muone kuti muri kuuraya vana kuda mari dai makamuvatsvagira kana mei kana vanogara navo vana pamba, kwete kuti mai vane musha wavo vanoona sei musha uyu. Izvo zviri kutaurwa ipapa ndataura changa kuti mwana haarambirwi, asi kuti ivo pate zvavo munhu mwana akatyora chinhu ingava chii unotakura chinhu chacho neutinizi hwako wouya kutsvetawo pamumba payakaya. Ini ndoona kuti chinhu ichi chaparwa nemwana chinoita kuti ndirakuti chine upenyu here kana kuti upenyu hapasisina. Pasina upenyu ndoti ichi ndakudya hangu ichi, iwo ndokutsvagira chako. Saka matauro ari kuita kuti ndini ndakaona ndikazwa kuti munoitei ndikazondodya mbudzi dzacho ipapapo hapo aiwa watozozvidya leta watopuhwa nedare kuti no chimbu chatyoka changambiri ndivanoita nyaya yekuti ava vagarikwa mbudzi dzatyoka ava vakada kutsvaga nhamba dzekuti vataure neava vakanyimwa neava remara sembudzi haichafuri bhozi gumbo ndorinoita tiende mberi. Vakauya kuno kudare dare rikavatendera zvavakaita izvo bhozi imimi hamusipo. Dai imimi maigara pamba penyu mbudzi dzaisimudzwa kuuya pamba penyu. Ava vakwanisi kusumudza mbudzi kuunza pamba penyu pane vana vadiki. kuti mumupe anza but haana kukufonerai kana kuti akakufonerai haana kufonerai haana kufonerai saka but ataurirwa zvakaitika number 1. Number 2 wakaenda kuna village chairman kuti ndo chiitiko chaitika rikatinzwa Umbowo village chairman Changamire. ndiani zita Unditena kulo Isaac. Vakaitika musi wa 26 August gore rinoi. Mai ava Justina kuenda vakaya kumba kwangu. Vachinditi mbudzi dzangu dzatemwa nevana vekwamakuku. Ndikabvunza kuti mai vacho variko here? Tikanzi havapo. Ndikati zvakanaka. Vanzi asi vari kuuya. Musi wa 1 September mai vakauya kumba kwangu. Vakanditi mai vaya vakauya. Vari kukumba kwavo. Ndakanga iri sono. Ndakati zvakanaka ndichaenda pamba pavo ndinovaona. Ndakasvika pamba pavo navo vakagara pamadziro. Abuda uyu nemukuru. Ndakavabvunza kuti mai varipo here? Vana vakambotarisana vari vairi vasati vandipindura. Vakati hapo. Ndikati vaenda kupi? Ndikanzi vaenda kubasa kunoshanda kwaishanda mwanasikana wavo mukuru. Ndati ahora zvakanaka. Kana vauya munovaudza kuti vazondionewo kana kuti vanondibipa pafoni ndovafonera. Ndakabva ndadzokera kumba. Ndakasvika ndikafonera kuti mai makukunda vashaya. Asi ndasvika pamba pavo. Ava mai vakazondifonera uri musi wa 6 maenda kumusi wa 1. vakandifonera ndazoti makaya kumba kwangu maitsvagirei kwakakanaka here.
ndatangokanaka ndikuonekwa here ndikati aho ndobva tapedzisira kutaura takanaka. Ava vakazouya vachinditi ndaenda kuDare kwamama kuti ndinomhangara pamusoro pechiitiko ichi. Saka ndadzidzokerai kuna village chair person, munomutora moenda pamba penyu pane mbudzi dzenyu motora mapikicha ekuti mbudzi dzakatyoka dzichadya. Kana matora mapikicha moisa mufoni mozouya nawo kuDare seumbo unoratidza kuti makaona kuchikwani mbudzi dzakatyoka. Saka ndakaenda pamba pavo ndikangotora mapikicha ndikachengeta mufoni. Ndakaona mbudzi dzadziri nhatu dzadzakarohwa. Imwe chete yacho yakanga iri nani, asi dzimwe mbiri dzari kutadza kusumuka. Ndoibva ndodzavakasunga. Zvaitika watora time vaenda haana kana kuenda kundotisoro pamba pake haasi kutogara. Saka munoda kuti waite umbowo hwakaita sei, woregera chichofa kade chakafa chakanhuwa nanhasi waingoramba. Taura chinhu ndakasiiwa nevabereki vevana kuti nditarire vana ava. Zvedi mama ava vakanga vauya mugadheni mangu, vakanga vane mazuva matatu vatosvika vari mweni kwavakanga vachigara vanga vasingachagari mukati menzvimbo yatanga zvekugara. Zvikasi ndauyawo mainushi ndine makadzi munoona nezvevana pamba apa, ndaona vana vari kukotsera mbudzi, ndikabva ndati muri kuita sei? Ndine imwe mbudzi yandakawana yakatyoka. Saka mbudzi iyoyo ndakazoti vana urayai tidye nyama. Ndakavabvunza mubvunzo umwe chete wokuti munede here kuti kutyoka kwaita mbudzi pavanga vari kukotsera dombo yakadza kutofamba zvikasinze ndinedi. Ndikati kodai mama ndiratidza mbudzi yacho ndaiona ndikwanise kupa feedback kune vabereki vevana. Ndikazi chindipai nhamba varivo mbuya. Ndikati pamutemo wangu unondiremera kuti sinzi musiri kunzwanana saizvozvo ndikwanise kukupai nhamba chiregai ndikubatsirei. Vari kukwanifa kwanga pane mazuva matatu anga asara bedzi ekuti vauye kuwikendi. Ndobva ndatovapa ndakati akuswera mangwana chee vari kuuya mutaurira venyu chini nyaya dzenyu. Ndazvinzwa idi sevanasi kana muine umbowo hwakakwana kuti zvedi ndo vakaita aiwa zvirandizvi vana vanyangadza. Saka munotaura kuti kana muri kunetsana ndepapi paunga vari kunetsana? Vagarawo peche zvavo vega pakugarisana ndozvagara zvitori. Muri kuti vanga vari mazuva mashomanana oya? Aiwa mazuva mashoma vanga vauya vanga vagara vasingatongodzwana nekutosunga kwavakaita. Vanhu vanotogavara vari vechitongonetsana pakugarisana kwavo. Pamusoro chakanaka mataura ari kuti mai ava vari kugega nyaya yavo. Kana vari kuti mai ava vakasvika kugadhi vachivaudza kuti mbudzi dzangu dzayei, avo vachibva vakumbira kuti chiripai nhamba dzacho dzevabereki vacho tikwanise kutaura navo. Chavazowanyimira chii vari kuziva pane chiitiko chinga chakadaro, kana kuti ivo vakarega kuti right sinzi vari keyateka wana ngatichiendei tinoone mbudzi dziri zvimwe zvacho timagirazi. Vakati yakatoura vakadzi ndomatsana yangu ndakutoshandisa nakudzimwe hanzi ndakatiurayai kuti Matiri vari kutaura kuti ndakauya ndichitaura pamuri kuti dzitora navenyu wacha zvakati wakabva wakaenda pamba wakabva pamba wakauya pamuri. Istatement yakuchinja munomo vakatangira vakati urayai muti. Uyo chairman ari kuti akadziona iri kuti dzadzajiwa, uyu chairman ari kuti akatodziona dzikatorwa mabhiki dzadzimwe futi dzakarohwa. Ndozvikundinetsa ine vakatanzi ndakatosvika vana ndikatiurayai muti. Musi pakatemwa mbudzi taitovapamba, ini ndakasungana mai vangu tikaenda pamba pavapamba ine mwana angati pamwacho vakatiza pakatemwa mbudzi. Takatoona vakatobata zvidhina zvitodhima mbudzi tikashedzera tichitori kumba nekuti hapana nyanya kusiyana.
ndobva tasvedzera vana vacho vaitema wakuru wacho asipo panapa wakabva watisa tasvika pamba kwatabvunza mwana mudiki anga aripo zvikanzi handizii watema mbudzi watisa ipapo ndopatikabva totobva ipapo tobva taenda kugadheni kwamai avo zuva iroro tobva tasvika vaina mai wavo wanga watokugadheni ndobva tataura nyaya yedu wandakagara navasaidza vanga vakabva vataura kuti mama wakataura nyaya vachiti tinokumbira nhamba wakati hanzi mutemo haubvumi kuti ndinge ndichikupai nhamba dzemunhu ndomatsananguro wakaita wadaro saka takazinge mama wakutaura akati saka ndovaona sei nekuti nandizuti vanoshandepi uyezve handizuti vanoyareni mbudzi idzi dzakanyanya kukwara zvekuti kana kunge ndichidzichengeta hadzisi kugona kufamba saka mai ndopakazotaura mama ndopakazoti kana zvichizonetsa pamwe ndichazoenda kuko ndononzwawo kune vamwe vechikuru kwandiri ndono ndinoyananiswawo sei navo saka zvadaro mai avari pasaidi pangu ndopavazotaura akati imi munyange mukaenda kunomangara pane vamwe vakati munomangara vakanzi zvoni imimi kana musingadi kuti zvipfuyo zvenyu zvisvike pamba isai waya ndomatsananguro akaita isai waya pamba venyu kana musingadi kuti zvipfuyo vamwe vacho vakanzwa nezvipfuyo vakanzi zvoni imi munofanira kufudza chezvipfuyo zvenyu mai vangu neni ndikavapindura ndikati ino nguva yekusaidzira tofudza here mbudzi kwekufudzira kwacho chidoti dzitenderere tochipe here pamba tine mamwe mabasa atinoita tochienda kunofudza mbudzi ndokwakabvataurika nhendo kana muchida inopenda nomangara ide munomangara asi zvanda kutokudzai ndizvoni ndokubva kwatikaita mugadheni namba wana kuti musi pakatengwa mbudzi tomusi patienda kugadheni kwamaya tiripo ipapo munhu auya kumangara nyaya yake kwamunhu iwewe ndiwanzike ateka urikutaura kuti hauna kufonera muridzi wenyaya chikonzero chiri chei mazuva matatu ndopavakandifonera vachindiuya kumusha tati ipapo pacho paauya ari kumangara nyaya yake iwoyo ari kumangara iwe ndiwe keateka oti ndifonere munhu aripo kwauri iwe unoramba kufonera munhu nenhau yei wonitaura kuti aiwa nekuti vanhu havawirirani vanonetsana vakati nhamba dzavo ndakadzidhirita mufoni mavo eka wochibvunza iwe keatekazve kuti handina nhamba dzavo ivo mai ava ndo vakati nhamba dzavo uye ndakadzidhirita wapo vanhu ivo varidzi veMhosva havanaka ndokuti hatinairana kwavo aiwa iwewo uri keateka uri kugamirei nhau yevanhu iwe ndiwe keateka hausi kusvitsa kuvaridzi wenyaya sei mazuva mairi aiwa kana ne ari mairi kana matatu ngei usina kuti raite gai ndifoni anga ari mazuva mairi sekutaura kwauri ngei usina kuti raitire gai ndifoni kune muridzi weMhosva ngei hausi kuona kuti utotaura nhema nekutaura kuti wakatadza chiro chiri very important munhu adonga nyangadzirwa ouya iwe wadzitosara pawana otaura kuti ndifonere kune vanhu avo ndivataurire zvaitwa newana wavo iwe otaura kuti handikupi nhamba dzavo iwe wacho ndinowandaita mai ava vakatanga kuenda kwevava vachitaura nyaya yembudzi na but ndikudzwa ava vari kutaura nyaya yembudzi 1 vachiti mbudzi yacho vakaenda vachiti taichi ende pane pandiri kunzwisa pekuti ava vakauya vakatoudzwa neava zvakaitika ava vakazofona vadzokera kuna chiyame havana pawakapinda musha havana kufona vari musha vakazofona kuna chiyame ya second stage iyo tinoda kuona kuti chii kuti uyu she is not a credible witness nekuti zvese zvaari kutaura tiri kuona kuti hapana ichokwadi chari kudii wedza yanga iri 1 yanga iri 2 zvaifanira kuisimuka kundoona kuti ingani semunhu ari kudii tisikadai tisi kumboita argument nekuti angadai akasimuka kundoona kuti mbudzi idzi ingani dzatemwa sekutaurwa aita handiti tochiuya kuna mai avo kwacho pavazotaurirwa mhosva iyi hawana kana pavasimuka kuenda kunodii wachifonerwa nachiyamira achivataurira nenhau yemhosva iyi hawana kana kuenda kundotaura
Ndona sokuti avo mai avo vakanga vatotonga vatopedza nyaya kwavakatenderwa namai avo vakataura vakati mbudzi dzinofudzwa. Pano vakatomboenda vakanotaurwa kunzi isai pedzi, saka vakatopedza kutonga, saka vasina kutomboendesa kuna varidzi venyaya. Saka vatori nemhosva yavo, ndo vakatonga kuti fudzai mbudzi. Nekuda usina kutonga kamukada wakapira vanhu mhosva yake kune muridzi. Ini zvangu chairman anotomboifonera. Chairman sokugarisana. Ishamwari yedu kumangu. Anotongouya dzinonguva chitomai makuku ndipewo hara ndipewo chakati. Saka musi wakatosvika vanoti chairman adi asvika. Ndikatanga achidei zvanga minutanga achidei ndibva ndati ndikira ndifunga mutena we. Mamchidei kumasvikanza amukupoiwa ine makuku. Ndikati wa mutena zvanga ndaenda kuona hapana nyere ndaenda kuonera izvi. Ndakangoti ahora ita mutena ndakati foni yangu. Vanongotaura kuti uya vavaita zvembudzi. But imimi zvembudzi hamuna kutaurwa here nasawira wei. Mimi zvakatsanangura vachiti mbuya ava vakanga vasika. Zvakanga vasiko kwaita 3 days vasvika. Mbuya wakaenda pana mai Mishi vachibva vasvika vakati mune nhamba dzamai makuku here. Mai Mishi vakati nhamba handikupi nenyaya yekuti hamunzwisisani hamusi kuwirirana ba. Nhamba dzamai makuku handikupi. Ndobva vati kuna mai Mishi pane mbudzi yakatemwa. Saka zvayakatemwa mbudzi hainayo kudini kukuvara. Asi ndaida kuti vadini vazive kuti vana vakatema mbudzi. Ndezvo vakatema mbudzi. Mai Mishi makandiona here mbudzi. Zvanga mbuya handazokwanisa kudini kuenda. Ndamuti pandadini panagara. Sandizvo zvavari kutaura. Vari kutaura kuti takataura kuti pane mbudzi 1 yakatemwa. 1 zveshuwa. But imogoti wakanditi hapana haina vakati i1 yakatemwa. But imimi mataura kutaura kuti hadzina kukwara hapana yakareka. Iye zvezvo mazokutidzokera statement vangu wakanditi i1 yakatemwa. Wogoti i1 sei wakaenda kundoona here 1 yake. Statement yekuti mbudzi imhenyu. Mai vakanga ndakasvika mbudzi isingakwanisi. Saka ndakazoti vana vakavaya tidye nyama. Okay, wakataura kuti tidye nyama. Iwe wakataura nekuti imbudzi yatemwa. Wakataura here ava kuti akatema wakatodya nyama. Wangadai vari kukorabhorata statement iyo. Dai wakataura izvozvo zvechokwadi. Isu hatiiti dare rekuti tokudisa kunze uyu. Unonga uchipa statement apa nevari kupa dzakasiyana. Muri muno muDare ndokunaka kwecommunity court. Haibudisi kuti enda uko wozouya pawitness yasipo. Toti uripo mega munorasisana mawitness nekuti mune mine nhema. Statement ravari kutaura nestatement rutaurwa ese akasiyana. Umini munokuti iwani asi munokuti hamuna kuenda kunoona. Vakatodyiwa nyama. Chairman wane umbowo kuti 3. Ndakushamisa kuti kune dzimwe futi mhiri dzakasiyana. Aiwa, but iwe uyu ari kupa achiti wakataura kuti hanzi haina kutombokwara. Ndo statement yatiri kuti uyu kapa statement yakatemwa asi haina kudini. Haina kukwara. Saka uyu ari kuti yakakwara yakadyiwa nyama. ava vakazoa mamunoda kukorekta. Munokutonzwa statement rako rekutanga. Muripo wakagara apa. Iwe uchitaura. Ndo statement ratinonzwa. Haina kukwara, yakakwara. Yakadyiwa nyama. Iwe wotaura kuti aiwa akati haina kukwara. Kare murume wacho uruzvizwa wega. Wada kuitwa good business maya. Wada kuitwa munhu akanaka. Ari abhadhara. Ndiye wachabhadhara. Waoregera kubhadhara nekuti uritaura nhema muDare. Ndovane mhosva. Nekuti ndo vangada vakanyatsa kujekesa nyaya kune avo kuti vanzwise kurema kwenyaya. Saka ivo vari kutokavha nyaya yekuti mbudzi yanga isina kukwara yanga yakaguhwa mbichana. Uyu wakataura ndozvakutaura ko. Hamuna kuudza muridzi kuti mbudzi dzaura iyo. Vakachakati. Ini nava ndipana mai avo. Dai kuri kuti mwana adonhera mukomba. Ninaye ndisawafonera yavo. Mwana adonhera mukomba panguva iyo. Izwai pamusoro ndiri ipapo
mai ava vakati ndakatoiuraya saka zoone iyo vakaiuraya musamhanye pateererai pindurai mubvunzo chete ngavadairewo kana tukasagumi ngavadaire chokuti muri muDare tinokusungai mai avo vauya kuzotaura handiti wakukumbira foni nhamo chii chenge chakakosha ipapo kuti mungoti mirai nditaure waridzi wewana hamuna kuda kutaura waridzi wewana imi hamuna kuda kuwafonera ivo vacho kubva mawanyima foni nhamba kunoona zvipfuyo zvacho hamuna kuenda chii chamaivharidzira ipapo imi murimi makasiyiwa kutarisa pamba saka ndati mwana dai ari mwana akadonhera mugomba naimirira kuti wakanokwaa kuswera mangwana chairman musi wamakanoona mbudzi musi waunganidzwa chikira muchirangarira zuva ratonga musi wa 6 September koimi musi wamakaenda kumba kwamai angaroswe chii namai wei asi chairman makatoenda matoenda kumba kwavo isu takatoenda kumba kweavo musi wakwara mbudzi dzenyu chachiti chingani musi wakatemwa mbudzi changa chiri chitatu asi uzedzedzanisa zuva wangu asi changa chiri chitatu musi wakatemwa mbudzi o musi wacho wataenda iwo kugadheni kwaamai apo musi wangotemwa mbudzi iwo musi wamazoenda kwachairman chachachingani musi watakaenda kwachairman ndakazoenda musi changa chiri amamangwanacho chiri chini ndokwatakaenda saka makaita mazuva mangani isati madzura ndakaita mazuva akafana 1 week yakatopfuura 1 week yakatopfuura ndakadzichengeta mbudzi idzodzo saka ndisati ndauya kunomangara kunoku mbudzi ndandakadzichengeta zvataurwa nemurume wekuti dai makatakura mbudzi makaisa vama vangu dakurinzi mai avangu varipo ndoaizoendesa asi kufana paine vanhu saka mbudzi ndakadzichengeta kuti ndazouya kunoku ndikati mbudzi ndinadzo dzakatopara kwatoniwani murume wacho atozvinoti muchekwa pakarenda madhesi acho kuti iwa musi wa 6 right tinokubatai nemhosva yekuti vana venyu vakauraya mbudzi dzevanhu ende pane umbowo hwakajeka witness yenyu iwitness inoparadza haisiri witness yakanaka haasiri munhu akanaka nekuti anopesanisa vanhu naizvozvo mai mati munoda chii inini ndine mbudzi dzakatemwa mbiri ndiri kuda mari yacho imwe yembudzi mbiri idzoyo onditengera mbudzi dzangu kana iri mari ndine mbudzi hombe yacho yakatemwa ndakaitenga $50 imweni yacho yakaberekwa pamba ipapo ndinoda $30 pozoita mari dzandakashandisa kunoku ane $35 yandakachibhadhara musi wandakachibhadhara 35 handina kubhadhara yese inge sina kupanda ndakabhadhara 20 ndichibva ndazodzoka ndaenda kumba bva ndandotora imwe 15 saka musi wandakauya kuno $2 dhora kubva kumba nedhora rekudzokera $2 inobaita 37 handisi kopa pachiti pandakazounza zvakare mari kuti pane $2 zvakare yobva yaita 39 kopa kwati musi watakazouya kuDare kunoku musi wani wa11 ndo musi wakazokumbira mai avo vachiti murume wangu haapopa saka takauya tiri vatatu inini nachairman nemwana wangu pane $6 yatakabhadhara bhatazoita $6 yatakanozonodya osi takaswera pano tikazobva kwaduka ozoita yanhasi unoyu
pane $6 zvakare yatichabhadhara kuti kuuya nekudzokera. Saka tinotora yanhasi yamakauya $6 yamakauya nemawitnesses enyu ne$6 yamanayo nemawitness enyu ne$2 yamakauya kamwe chete kumhangana, then ne35 yemasamoni. Saka edai mari idzo $61. $10 yandabhadhara. $10, $71 plus $80. Inobvaita chi $151. Then iwe uri witness unofanira kubvisa mbudzi yekudai. Kuti unopesanisa unofanira kubhadhara kuti kana uchiuya pamberi pamambo taura chokwadi. Takuisa chenyu Opera. takuisa chenyu statement yawataura nestatement yataurwa newitness nemunhu akudaidza, they are two different statements. Inzwa iwe statement yawataura iwe nestatement yataurwa newamwe dzakasiyana. Saka unogoenda kune avasei iwo usikaendi kune munhu ako wawakudaidza. Chigarapo kusvika wabhadhara $40. Akuchinjira anditi hama yako iyi. Akuchinjira inzwa akuchinjinura statement yawakataurira neuyu ndiye munhu akuchinjinura statement. Ava havana kuchinjinura statement. Uyu ari kutaura kuti iwe wakanditaura kuti mbudzi yakangorohwa haina kukwara. Kukwatara seipo mashoko amataura kuti mbudzi yakarohwa haina kukwara. Yakati vasaende kune tikakusunga icheni chigaraya kusunga enda yapa hauna control yawanawakuisira uyo unosika munhu uyo akadafa anokupa information iri wrong. Ndiri kuzvinzwa mambo asi hapana mwana anotomaita kutumwanita chakadini chakaita saka panti kutona February unenge wari mamari
wati February unenge warima mafizi ya January ezvo zvitatoa ndakuti to budget aiwa kutaura chokwadi pamberi pamambo pakanaka February arebesi nokuti ndingandinyepeka atova atotora kakumba kwako uziva kuti auya ari kurwadzirwa ziva kuti ari kurwadzirwa nezvifuyo zvake zvakadii zvakaparara ari kurwadzirwa nezvifuyo zvake zvakaparara ino unosenza nemukadzi wako munosenza nesi izita rokungotiwo mhuri kwanise kuenda kuchikoro chitipa tisatamuisira chitipa zvokuti dare rinotambira kuona kuti kurwadzirwa kwemunhu nemaitikiro akaita zvinhu akamira sei. Right, tokupa 1 month to pay. Kupera kwa mwezi isingana 151. Ikangesi na kubadala kuja kwa mbudzi wariki kuti mbudzi iwe stara ndiani stara anozani stara ini anozani stara ipesenyu unozani zvinoita kuti unyeperu vanhu uchireka nekuti hauna kana kuti upesanisa munobhadhara imwe futi mbudzi isimukaita mufumbo nokutsvagira $40 ne$20 iri kufoni mutora isimukaini anomutora mukadzi wenangaruzo isimukaini